Leviticus 26 verse 16 Ndichakuunzirai zvinotyisa pamusoro penyu, hosha yekukosora, fivha, zvichaparadza meso enyu nokukundisa mweya yenyu. Muchadyara mbeu dzenyu dzigodyiwa nomuwengi pasina. Coronavirus. Baba makatendeka, ndinouya kwamuri Jehovha wamasimba ose. Baba, vana venyu tahwarara pasi pamuchinjiko wenyu changamire. Tinokunamatai Jehovha, tinokukumbirai muridzi wedenga. Iyemi makatisika Mwari mumufananidzo wenyu Jehovha. Baba, panguva ino iri kurwadza, iri kuwawa, tinokudaidzai changamire. Uyai changamire wemasimba ose, muwambi nemukwanisi weupenyu hwedu. Baba, tiri wanyangadzi, hatisi watsvene pamberi penyu. Takakutadzirai Jehovha, tinokutadzirai Jehovha. Asi Baba, vana wenyu tiri kuchema Mwari, onai pasi rese vana wenyu tapera Jehovha. Denda coronavirus raita shura mari. Baba, tinonamata Mwari, tinokudaidzai Jehovha, tinochemera tsitsi nengoni kubva kwamuri Baba. Dai matinzwirawo ngoni Mwari, uyai Jehovha tibatsire samasimba. Baba, tinochema tsitsi nengoni Mwari, imi Baba kumusoro kudenga, muwambi nomukwaniso weupenyu. Makati hamusii zvakadaro Jehovha, kana tachema tadana zita renyu muchatibatsira Mwari. Tinokunamatai Mwari, tinokunamatai Jehovha. Upenyu hwedu huri mumaoko menyu changamire. Tinotarisa kumusoro wekune rutiziro rwedu. Baba, nyika nenyika dziri kuchema pano pasi Mwari, rudzi nerudzi Jehovha, toparara nekusaziwa changamire. Tinokutadzirai Baba, takakutadzirai Jehovha, takukumbira Mwari ruoko rwenyu rwerudyi changamire. Uyai, dzikai mwanakomana waMwari, podzai denda iri changamire. Tinonamata Mwari wemasimba ose, ndinokunamatai Jehovha, muri Jehovha Jaire. Pamataura hapana anopikisa, pamavhara hapana anovhura Jehovha. Tinokunamatai Mwari, kunyangwe zvikaoma zvikatsvuka seropa changamire, wana wenyu tahwarara Jehovha. Afrika yenyu Mwari, kubva kumusoro kusvika kuzasi Mwari, tinouya padyo nomuchinjiko Jehovha, tinoisarenda upenyu hwedu Mwari. Dzikinurai wana wenyu Jehovha. Onai Mwari yangu wamisodzi pamatama, nherera, shirikadzi, chirwere chiri kuita murakatira vana venyu. Baba, kontrorai Mwari, zorai, dzikinurai Jehovha. Imimi munozvigona, muwambi nomukwaniso weupenyu. Hamusii zvakadaro Mwari, tachema, tinokumbira Jehovha, tinokumbira Mwari, kunyange vana wenyu vanokunamatai makereke changamire, ndinowaisa pasi pemuchinjiko wenyu. Mayuna Baba, Maroma, maSalvation Jehovha, dzikinurai murimi changamire. Hatikangamwe paHebroni changamire, Cape Town, Jerusarema section, mufureni yenyu Jehovha, dzikai mwanakomana waMwari. Tinokumbira zodzo changamire, tinokumbira zodzo kunyange kunana chiremba Mwari, takutoda wana chiremba wokumusoro Jehovha. Uyai mwanakomana wokumusoro. Tinokunamatai Baba, tinokunamatai Jehovha, tinokutendai Mwari. Ndakunamatai nokutendai Mwari. Hatisi watsvene bababa pasi pano, asi takutowawarira utsvene hwenyu. Namata, namata, namata mutendi, namata, namata, namata by fire, by fire, by force, fire, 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 amen. Orerererererere rivi. Ah, Jesu, oh, oh. Pfuurai nepano Jesu. Ah.